mangani regai tipinde mudare tinzwe zvizere murume uyu achiparura nyaya yake kuna mambo. Takasira Juda Sevhi Akarombo maererano nekufona kwaita kuna amai kuti vanozorapa zvida kudzi Akarombo taida mwana wenyu ari ku Robana. Angajize nasaninya. Angajize. Atakwenda kambe makamwili. Ndachichazi kunokumirira. Munofa kumirira ina zvakawanda zvaina. Inyaya iripo inofa kumirirwa nababa. Besides that, inofa kumirirwa nini? Taitaura nyaya Akarombo gara ipapo. Ini ndichataura gara ipapo. Asi kana mada kupikisa musunga muenda muwe mabuda munyika menu. Choice ndeni. Muda. Gara ipapo. Mune uchine mukaka kwako. Right. Asi mkuru nyaenda kudaidzira ine kuti kuteerere nyaya iri panapa. Maonera nyaya inyaenda kugadzika ndeye vanhu vaviri. Ndichazopa conclusion. Takafamba nayo chese vachamubatsira but ndeye vanhu vaviri. Handi mberi mukuru wangu takasira pakuti mukadzi muti mabata chikomba handizvozvo. Handi mberi. Pamusoro da. Takabata chikomba Sevhi Akarombo. Mushure mokuti akutaura nemudzimai wangu Dorcas Makuni. Iye Dorcas akasenda message kuna Karombo eikumbira beko kozi dzakawandisa. Mudarine Aiwa zvino mushure mokuti Dorcas akasenda message kuna Sevhi Akarombo nyaya zakanaka here musi wa 4 January 21:11 gore rino Karombo akazopindura message akati zakanaka amai vedu muri sei kuri sei. Musi wa 7 January 6 o'clock manheru gore rino mudzimai akasenda message kune chikomba Sevhi Akarombo achiti uya undione. akasenda message Mukazi achiti uya undione achisendera chikomba Sevhi Akarombo. chikomba paneni pa message yaso chikomba. Alright. Saka kupedzesa Matenda fona ndanga ndiri pabike ndekupindura kwakaita Sevhi Akarombo. Sevhi akaenderera mberi mameseji musi wa 15 January 21:06 gore rino akati maswera sei. Sevhi akaenderera mberi nemameseji musi wa 26 January 7:09 manheru gore rino akati boy here. Amai vakazofonera musi wa 26 amai vakazofonera Sevhi Akarombo zviri 20:09 January gore rino. Musi wa 28 amai ivo vayo vakazofonera futi Sevhi zviri 13 minutes to 12 masikati January gore rino. Sevhi akazoita ake makozi musi wa 22 January 8 minutes to 9 gore rino. Musi wa 26 January 21:02 gore rino Sevhi akazosenda futi akazofonera kuti madzimai Dorcas Makuni. Alright. Mazita mko mukadzi weimba akabva kwamuri mamarambani. Tanga tisina. Mamusina. Asi maizo takaigara kuti. Kwaigara ndanga ndisingazivi. Saka ndakazotsvaga kusvika ndazomuwana. Mazomuwana. Saka kutaura kuti makabva musingawirira ndizvo. Kumba takabva tisingawirirana. Apa wazokara kuno.
kuno kunani wake kunoko ari kutiye kuna sekuru wake kuna sekuru wake imi mamusingazivi kwaari nakasingazive kwaari abva kuno makazoziva kuti basa ranga kuti arangarirei abva kuno abva kumba kwedu akazokudzere basa ranga chita abva kumba mukamuwana pandakamuwana aita basa rei oright aibika sadza aibika sadza sevhia uina nemukadzi kumba kwenyu ukama hwao ukapinda pai ndichizotaura naamai sevhia nemukadzi wenyu ukama hwao wakapinda pai wakapinda pakudanana pakudanana ndozamunofunga ndozamunofunga munoziva kuti sevhia nemukadzi uyu vaishanda vese kubika sadza ndokutaura kwakaita ndokutaura kwakaita munoziva kuti vanhu vakanga vakaemployiwa nemukadzi vanonzi amai ani iwe ambuya wese uye aibika sadza sevhia aita basa rokunotsvaga muriwo munharaunda munozviziva ndokutaura kwakaita ndokuziva ndinotsvaga nyaya dzekupotereresa ndakanga ndisina information yakwana ndakada kuita mambo chiti anouya muzvimba chikuti naizvozvo mhosva yavo zvinondinetsa munoziva here kuti uyu paakasvika pabasa akutaura ndinoanotaura ndizvakarova munozviziva handisi zaiwe zvakabva zvakavhura gepi rokuti akatanga chinzi amai vati madhamu kusvika akunzi uyu zvakuti munzwisise handakona mashoko erudo mapepa ese andaaverenga netumidzwa wandipa ese ndaavhura handamboona pakanzi switati handina kuona pakanzi ameno mazwi mangu handina kwaaona ndoda kuti nditsanangure ukama hwomumwana uyu naSevhia. But now kwandiri inini murume wamai Maulani Sevhia chikombo ndokuti mabviri akaita mukadzi wangu anenge asina kuchena abva ako wakaona murume asina shanje anenge achirwara kana mukadzi asina shanje anenge achirwara ndoda kutenda murume kuti une rudo mauri rwokubata mameseji handikufungidzira kuti murume uyu ane kakushusha kaanako ari kuseri believe it or not akaoneke but wakaona munhu ano is too calculative munhu anojuta down everything ndikufungidzwa kuti nime peji inotaura chibonde chikumba that's my thinking because audi kugumburwa ndopandatoona fesi yako kana kuti nepawajora ndakati ene handizive kuti ndakapedza kunyora rini zvinoitika pakati pangu nemadzimai but ndikutenda kuti unazvo mudzimai wako paakakuno kaibika sadza asi akanga akuda kupinda murudo izvo handizvirambi because meseji kana yakuti abva kunzi madhamu imi akuzonzi zviri sei foni yako yekuramba ndiri pamota pai that means karespect kanonga kabviswa but haana kutaura kuti akaroorwa unga wataura here sei unga usina kutaura because ndikuona Sevhia asingabhadhari but achiri anobhadhara murume wake amenokuona kwangu ini but anobhadharirei tofa utokuomba imba iyi kana mukadzi adzokera kubaita sei adzokere andakuona rudo apa mwana wamai waine spika yako iyi yes but pane zvimwe ndinoda kumuudza nekuti haana mumambo waachawana anogara mawadzana ndinitege ndiripo ndine atete vake kunyepe ndiri kufungidzira pane zvimwe zvinokuita kuti mukadzi asadzoke kumba like this haadzoke anoti mangwana kondakazoita zvimwe zviri wese noshambadza zvingani I'm just helping you as an individual and others vamashure kuvanogona kuzviita zvinoita murumowa ngatitaure Karombo ndakudaidzira panapa nokuti ndasingazivi kuti Sevhia ndiani kasi zviro kuti Karombo ndakavanafunga kuti ndiwe ndaida kubata iwewe kasi ndichienda go through zvese ndashambidzika ameno judgment yangu iri wrong ichikombere chino Sevhia akakurumidza murume nditenderei dare rineri ndirenyi
ari kumashuro kwaanda kusumudza ruoko Saviour Chikomba here tokunoshangamire iwo baba manyatse kungodescribe pane chikomba chacho chaicheko kuti apa pane chikomba hanzi describe by chapamuta kuti Saviour Chikomba pandi kutaura kuti Saviour Karombo Chikomba ndamufonera Saviour Karombo akanditi andigare kwaChakonda ndogara kwaMureva ndataura naSaviour Karombo akanditi ndogara kwaMusiiwa ndataura naSaviour Karombo akanditi wrong number yari kushanda naye ndibvunze kuti idai ndiri senda kupa answer pana Saka ndarealize kuti munhu ane mukadzi ane murume handibvume kutora zvinoita kuzoti mukadzi wangu achitaura naye ndazvezvi ane murume wake handi ndaenda kwaDombo wechikadzi kunomuratidza mameseji aya niye audio yandakatora kuna Karombo vanditi endatora mudzimai wako ndapinda naye muna gogo wake iye akabuda mumba muye haana kuteerera zvese zvandakamushezera kusvika kumba obva arongeza obva auya kuno kwaChakonda kunowanika Saviour. Why iye asina kuenda kuna Dombo wangu oda ani raiti murume regai ndimubvunze fushi mukadzi wako kwamushaya angari maChakonda akatizira kwaChakonda ndizvozvo akati kuna sekuru mawazoziva kuti Saviour akarongedza kuti akadzoka kwaChakonda wakapota akauya kuna Saviour iye akambokuzwa ndatiza njinda kwasekuru wangu hana aiwa okutanga akati kwaChakonda ndokwatinde kuna sekuru wangu pakutanga akangotiza obva aenda ndakaita zvokutsvaga kusvikira ndazomuwana ndakamuona kwasekuru wake kupi kwaChakonda arongedza akaenda kupi mama kuna ambuya vake pakarongedza akananga kubimbirwa kushamba pakarongedza akananga kuno kwaChakonda kunani kwasekuru wake handizoti apa tisati tasvika paari kugara handizoti ari kwaSaviour here kana ari kwasekuru wake ndibatsire kukumbera mwana sisters ndikumbira ushoma nekuti iye pakabuda mumba kana akaona kuti ini ndina Dombo ati kuenda kuna Dombo wangu ndipo foni yako mungu imosha ya Saviour ai ndikureve mukadzi imosha mukadzi kuti sei iye asingaenda wakati ndini muona ndita nyaya pamwe maigona kutobhadhirwa nemukadzi asi toda kuumba imba yenyu wezi mama musati mabata chikomba muna kuudzwa weje undokuda kana kuti pamaka naye mukadzi namba dzese ndakakupa namba yemufoni murume wako namba dzese dzakasevwa mufoni murume wako dzakanzi amainingi vese unovaziva akambokukumbira kuda kusevha manambers why so particular about Saviour Karombo mukadzi apasitaura nemumwe munhu wausingazivi ndokubvunza dani naidai vanhu vese vakasevha mafoni medu vanoziva namadzina edu why so particular about Saviour Karombo usina kubvunza dzimwe nhamba dziri mufoni mukadzi wako vane vamwe vaitaura navo vasiri Saviour Karombo vakawanda bozi mukadzi kana aenda pabasa apopira kuvanhu vese bozi munomba chako ndinozva kuti vanhu vanoenda pabasa nokubika sadza vanhu vasina varume vazhinji vacho plus maifana kumira Saviour tanga ataura nhau dzedu usati kuti makamhanya panyaya musati mabata chi ndandishaka kunibvunza mubvunzo wangu uri kuti unoziva here kuti shuwa mukadzi wako anga achisenza naSaviour ukubvuma ndezvakataurwa namunhu akasenda pese amai vacho vai vari beki munhu nokusadza ndochinhu chokutanga cho uri kutenda iwe kuti mudzimai wako aishanda naSaviour zvingashamise here kuwana nhamba dzaSaviour dziri mufoni maadzimai vako kuva kuti hazishamise asi inini kwanga kutanga kuzviona nemameseji aya nekuti foni iyi inogara yakawigwa mubra
mukuona nguwa dzaanofona idzi dzatati afona dzimwe nguwa dzekuti takarara anenge atingotaipa Anditasokunachozivisisa kuti azvishamise kuwana nhamba dzadzimai vako dzemufoni maseve because vanhu vanoshanda vese panzvimbo imwe chete vese. Asi ungatotaura zvino zvimanje kuti achada kuona nhamba dzaseve. Asi iwewe manje ndiwe wakatadza kuteerera nyaya yako wakamhanya. Dai usina kumhanya atemu kuzaiva kurava kuti varikutaura kuti vaivogedza tose aenda kumba kwasekuru wake handii kunini pamakabva kuti munhu anoenda kumba kwasekuru wake anopa makamboteerere chokwadi here kuti mukadzi wangu ari kumba kwasekuru teererai dai ndokubvunza mini mapindura ndoda kupindura handina nekuti kurongedza kwakatibuda pamba mamira amangoti hamuna chete zvavhura vapfungwa dzokuti muri romwe mutori romwe kuti dai makateerera makasvika pamba pasekuru mukaona uyu asika maizobvunza zvekuti mudzimai wangu akati ndiri kuenda kwasekuru akarongedza ari kupi sekuru vangu vaigona kuzitaura kuti ari pakati kana kuti friend yaikutaura kuti ari kumba kwasevi maisvika manje kugogogogogo pamba pasevi sevi wovhura kuti ningari imi ona kuti adzinayo amwe ari kusuka mapureti ipapo navakuti pano pamba kusuka mapureti pamba paya muri kuitei kupamba pasevi orai ndabata sevi chikomba chakuno changu nokuti ari kusuka panapa kana kuti mai vawana vari mumba manje ndo inoti exhibit izvi zvamukutaura zvokuti januari chakatei nawo shamwari undolava kubvunza wani iwewe ukambosvika here paibika sadza ukabvunza zvakanaka ndanokuti unoshuve kuti mukadzi wangu ana sevhiya pano pabasa pana muridzi wobasa kwamusviko here kumubvunza kuti adzimai yangu ari pana oda kubvunza anoti sevhiya munokuzivawo here iwewe hongu ndakasvikapo vakati kudii ndivakazva mudirekta hongu anowanika pano pati imunhu hapo vakaenda achifunidza kuti tofanira kudzokera papfungwa dzokuti iwewe kuti uonese kuti uchiri kuda mudzimai here. Alright, ndisati ndasvika ipapo ndaikumbira kutaura mushure mokuti mudzimai abuda pamba akaenda kwasekuru asekuru havana kundiinfoma inini kuti mudzimai kwa ari kunoko asekuru wamira ipapo. Alright, adzimai vako vabva kumba kwavo vachiti ndikuenda kwasekuru anotsvaga kuti mudzimai wako asvika kwasekuru ndiani? ini ndinotsvagawo iyo kwakatsvaga here ndakatsvaga daswai ndakavawana aiwa ndanzwa uchiti iwewe asekuru unenge uda kupa asekuru mhosva yekuti asekuru vaifanira kuzokutsvaga iwewe kuti adzimai vako vasvika kumba kwangu. Iwe ndiwe unotumira munhu wako ndiwe unofanira kutsvaga kuti asekuru munhu wangu asvika here wezi asekuru unongowafonera kuti mudzimai wangu amiyeko munhu angouya asekuru vasingazivi angani nguva yakadi yaenda kusvika nanhasi asati aziva kuti kumba akamba musi wa21 February parugara kusupazi handisi kubaziva asi yetinobata chikomba mudai anoda kubata chikomba arugara mukadzoka asupazi kuti ndopasekuru here kana kuti hapasi pasekuru wozangona waandoti chikomba achogara nacho chisiri sevhiya achogara nacho chobuda machini uyu akashingirira sevhiya ari kushanda mufana aitochekawo mbudzi pauro achitovhiya mbudzi topa vachibika asingazvizivi machakonda vashoma ndofunga saka taada kuti kubatsira tomukadzi uchimuda kazi nomuda unomuda iwe murume uchimuda atsauramanisa takapane zvakagadziwa idzai izwi vanhu vada kunzwa inini ndofunga ndakakwanisa 10 years musi wa5 January tichigara nababa. Inini ndabereka vana 5 baba 3 vakafa 2 varipo 2 vanga vari matwins 1 anga arika
Inini kugara kwanoita nababa. Masito twins tukaini. Ndakabereka matwins kawanda. Ndakavabereka nema 7 months. Ndakabva soshaya. Baba vandinogara navo handizivi mari yavo painogara. Handina musi wandakambopuwa mari yekunzi kuchengeta mari saamai vaibamba. Baba vanoita zvekunditengera. Ndakati mafuta apera, vanotenga mafuta ouya nayo. Vondipimira vondiudza kuti 2 liters mine 90 maspoon emuriwo. Mafuta akasapedza mwedzi. Make sure kuti kana ndamashandisa 15 days, zvasara 15 days ndichabika munhu usina mafuta. Madomasi akapera ndo vanotenga kuuya nayo. Sauti wakanonoka kutaura kuti sauti yapera. Ndeiro unodya munhu usina sauti. Kana vazobva kupasa vanodzinga sauti. Sipo vanokundikana kunitengera 2 kg yemari. Vanotenga inonzi iripo toilet cleaner inonhuhwa so. Voti ndatenga 5 liters. Utenga bhari sipo. Ukuzoti uchasoka hembe kana ari manebe uchamasoka. Kuseni ungochizoerera sipo anenge achena. Maplates anosuka nesipo yabva toilet nesipo ichaenda kunogeza. Ndo mashandira magaranda kana baba yavo munoonavo. Handina musi wandakamboenda kushop kunotenga hembe yangu yekuti ndatenga hembe yekupfeka. Ava vanoenda kunotenga chavakuda ivo vouya nacho. Pastand patakagara ndakawana nababa vaine stand yavo. Kugara daingoti kanika tinenge tangonetsana vanondiudza kuti stand inoti inini. Ndakatenga stand yangu ndichirara muplastiki ndichidonge street kids. Vana vangu wandiberekera apa ndovaridzire stand. Iwewe kana zvakazonzi zvazooma zvazonaka sei kana ndakafa kana ndakanzi ndarambana hauna chako chaunowana pano kunze kwevana vangu. Ene kana takazorambana vana vangu vanosara pano iwe uchienda kumba kwenyu. Vana vangu vanosara asi inini baba vandina kana stand rakaenda kumba kwenyu kunze kwetsvakira kuno nembonana. Ndomararamira ndiri nababa munoona akagara apa. Inini ndine vana vangu asi handina mukana kuti ndiwane kana mari yekutengera mwana wangu. Ukuona vaburitsa mari tanetsana nawo yevana toendesana padombo. Vosvika padombo kuya wobva vanoti bora ichinda zvinzwa musi uyo kana iri $10 unoipiwa $10 yebvonzi chiendesera vana vako. Even takada kuenda kuMalawi kune stand iriko yakatengwa. Mari yakashandwa kubva kuno takaenda kuMalawi vakatenga stand. Asi nini stand yakanotengwa ndipa ndina kuudzwa kunzi ndatenga stand. Vakatenga stand nehama dzavo. Ndakazoita zvekunzi handi unoona mari yandakauya nayo iya ndakatenga stand. Stand yoine dzimba dzitori nemalodhi asi handina kana any cent randinowana vanenge vachiti ndakatengera hama dzangu. So ini ndinongogara ndakaita sehousemate handina kana sendi randinowana. Amai ndikutaurwa naamai ava ndimunotenga kukicheni hatitereki kana panhau yesefia Kubvunza kusamakopa. ndabvunza kai zokutenga zvataurwa naamai ava ndo zvamunoita here? hazvisi Munoita avataura zvinema. munoita sei? Ndinotenga zvinhu in bulk kawani grocery re3 months kana 6 months kana grocery regore kawani. Alright, ukana vakupinga muriwo Wakubika kumuriwo ndiwo vanenge vari kukitchen ndongowauza kuti shandisai zvinhu zvine economy nekuti mafuta timboteerera baba timboteererai mukazi uyu mupurisa vari kutaura ndavabude panze basa tango nebasa nokuti amai avataura kuti mafuta unoshandisa teaspoon kana kuti tablespoon ndozvinoitwa here kana mukadzi achidinga kuti isa zvakati kureva kuti panenge pane zikonzero baba wangu. taure zikonzero zvakati. Mukazi uyu pakabva kuno kwaChakonda akaita urwere hwekensa. Uye urwere hwekensa wemuchibereko haudi mafuta akawanda kuti akwanise kuita mafuta akawanda. Saka kana tichigugura mumafoni
ndinoona zvinokwanisa kuti zitibasire. Ndiye pandaimuudza kuti mafuta shandisa sola. Mapurisa kumbira mbudzi vanhu vesamba vanokana kuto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 
maona manje baba kuti munoshusha kadikidika ngoitwa manyora kadikidike manyora madzimai kuti vakuti mari dzei dzamaisenza kuina madzimai zvakanaka makaenda kunotenga stendi kumalavu makavauti makamaudza here kuti akuenda kunotenga stendi kumalavu kutsvake handina kuwauza ndasvika kumalavu makagerei musati matenga because zvazvinoita kana pano project tawana mari adzimai toita sei torana kutenga kuta chakati kana kutenga motikari tokuti adzimai toda kutenga motikari kwete kuti inini ndinozoenda kunotenga motikari ndouya ndichidhiraivha kuti ona ndavairi motikari makavaudza here kuti kuenda kunotenga matendi kumalavu ndakavauza tichibva kuno tanga sina purogiramu yekutenga stendi asi tasvika kumalawi aiziva tasvika kumalawi obva taona kuti nzvimbo mari yatatakura inokwanisa kuti sevha isusu nokuitira bhajeti vanhu vari kumalawi for 3 months tichidzoka kunoko mari ichasara ndepandakavauza kuti madzimai mari iyi iri kusara ngatitengei musha kuitira kuti vabereki ava havana mbaba murume wakafa mai baba vangu vakafa saka mai zavadi vega vanokwanisa kuwana sendi kubva pastendi iyo obva ndazoenda kumaigadzirira amai venyu tovaona kuti unovabatsira amai vangu opa stendi nyikunoko yakavaka yekunoko ndakaitenga ndiri ndega ndisina yakavakwa yakavakwa haina kupera uyu mudzimai wako uyu ari peri vanyaya yestendi iyo iri kunoko aya akasvika iri hapo ndiapo we aiwa kana tiri tese kwedu ndiyedu tese nekuti kana iye ari pamba ndiyake ndekuti anorarama ipapo tikupedzisa tese makapedzisa mese kana tichitaura vanditakaterera adzimai vako vataura kuti vati stendi ndoyangu nevana vangu kana iwo ukangoti kana ndikafa ana chaunowana pano wazvinhu vachitaura kweti aunowanza vachitaura vataura but ataura nhema ndotaura chokwadi stendi mukadzi yakakuona unayo andizve makasanga vaka maamisa panga pakatovaka totogara ipapo takasina kupedza chetivaka kasi makazopedzisa mari mese asati yapera but tikufamba tichivaka tiri pa usaexclude munhu teera zvekutaura kana zvisiri zvazvisiri akakuona une stendi yako yakavakwa kusvika paikanga ikasvika iye abva azouya pamashanga kutenga kuvaka kuti muri mese so haasi mumwe wako here mumwe wangu zvokuti anoti chinhu ichi ndichedu tese ndizvozvo saka mukadzi wako ndizvozvo amai muri papstendi mustendi murimo hanzi murimo tiedu tese ndizvozvo ndozva mutaura nemuromo wako amai tamutonga kuti isusu murume wenyu mamunzwa zvataura emini muri kuti kudii inini murume handichadi konzero zvirikutaura kamuno mudare ndezvemuno mudare nekuti nyaya dzekupa kwangu hadzina kutangira muno kuno kwatokumagumo kwadzeni ndikutara kuti ndane 10 years ndegara napapapa ndivayamaidi kubate first time yekuya muno mudare handikundeva kwangu inini zvemurume uyu andichada ndochokwadi chiri pakati pemwoyo wangu inini murume handichada ndiri kurarama nababa vandini inini murume handichada imwe reason ndei baba havadi vana vangu ndine vana vangu makaroorwa mune vana venyu ndine vana vangu saka ndistepfather ndistepfather mari yababa
handione pamba, handigarisa amai repamba. Vanogara vachindiudza kuti kana wakagara pano uri mwana wangu, ndakakuona nokuona saRafiki, mwana wavo akagarapo. Mwana iye makamutarisa kana pandiri inini izvezvi ane 2 months achigara nababa wake, ini haana basa neni. So vanoti inini ndiri mwana wavo. Saka inini kubva zvanhasi zvichienda mberi, ndiri kungamba kuita mwana wababa apa. Ngavatenge kuti mwana wavo firstborn yaRafiki uyu ane 6 years, ndiwo mwana wavo. Inini zvemarriage handichada. Nyaya yokurukuru apa ndikufunga kuti nyaya yavaisa kumapeto, nyaya yava nenhoroondo kumashure. Uyo ndarapera mukadzi achinzi saramba dzaachikoro parinogona radarika 2023 ndakambopindawo munyaya yavo vanhu vana communication murume nemukadzi havaregererani vanochengetana madaka. Nyaya dziri kuwanisa nhasi inyaya dzikaita kumashure varisavataurira risanoregererani vasina kuregererani. Uye mukati megore rapera vanhu vakagorambana zvekare, mukadzi akagara kuno, murume akazosvika achipotera, vakanditora semunyananisi pakati pavo, takatorana nasekuru vavo tikavayananisa, vakaita sevaregererani ndobva vadzokerana. Asi ndinoti nyaya dzavakapapatisa kumashure ndo dzinochidzana dzava kufanana, nekuti mukadzi ane zvaainyunyutawo kumagariro, murume ane zvaainyunyutawo, tikafarwa kuti azvigadzirisa pamwechana nasekuru vacho. Saka ndozvinoendera pamberi avaregererani. Vana uye mari mudzimai ndaimupa mari achichengeta, inenge yawanika pazuva yati inokwanisa kuchengeteka mumba kana isina kuenda kumaorders. Asi mudzimai anotora mari iyeye oishandisa, pandinomubvunza kuti mari ndipo tikwanise kushandisa, ndichibudisa bepa ranenge ndichinyora mari zuva rega rega, inooneka yakashota. Eya, sekunyora kwandinoita. Saka ndikamubvunza mudzimai uyu anoramba obva atanga kuzvirwisa. Pakauya pacho kuno kwaChakonda akatovhisa $50 mushoti, obva awiga, obva ndirova. Akandirova. Ndaikumbira kuti muone kurova ndakati ndikakurida nauye $50 iwe kuti ndabvunzirei. Shoti iroro akariti ndikuenda kunoriwacha, but akasiya kuseri kwewashing basket haana kuwasha. Ndatsvaga mati ndikazoiona. Maita ndinengerei ndikuuza pakasvika pari. Ini handakona nyaya yangu yaService Karoma. Service Karoma handakona ari boyfriend. Ndaona ari munhu aishandwa naye. Odo nyaya dzakurerekera mukadzi uyu akasataura ndakaona. Saka kubvira ipapo. Amai mati murume hamuchada. Inini nyaya yakakwira kamusade murume. Iye zvino ndikuda munhu makaona mune boyfriend kumukadzi wake. Chikwira idari. Uyu murume uyu anga achine chikomba. Indata hapana chikomba mukuru wake. Mukadzi uyu tira mukadzi wako wasekuru munotangira kana mapana gukuru mumwoyo mupedzisa munodai wazvinzwa sisi namaona handikwanisa kuti mutambire gukuru nokuti haisonyaya irimo. Vakarombo endai apa deska munosaina mwana wenyu haana respect ndopakaenda kubatirai haana respect namama haaguma kutongwa nesu mumanisai pape muchaiswa mbudzi dzenyu mbiri dzinodiwa musi wa 5 next day munomuudza kupa ndasaina inonosiya mbudzi dzamambo ani mazvinzwisa. Tinoda vanhu kuti kana vari munzvimbo ngavatongoke nemambo wavanenge vanaye. Kana muchifungoti hamuboneke, kana muchifungoti hamuboneke, kudaidza sabhuku wenyu akugari dare ikoko zvidzoka kunokudare. Sasanudzai zvamuri kuda kunonosaina apo mbudzi mbiri dzemwana wenyu, kana kuti munogara pasi mutongoma kuti tongwana sabhuku muzva kwamambo. Mukuda zvipi? Musainai baba, tinoda vanhu vanoisa respect muzvinhu zvenyu. Ina ndisidi kunakirwa nokutonga munomo, ene mosaina amai ene mosaina. Pari zvino muna boyfriend asi mada kudiwa. Ende udzai vanhu kuti ndine murume kusvika marambana naye musi wa 5.
azvinzwa ende muona mukusarika nyaya nyabva cha samoni kuramba murume kana kudzokerana ndizizo kuchaita baba Maulana kamuda mukadzi wenyu change your attitude attributes zvese zvinokumetina unhu wemunhu ini nemo ukangotanga kuita zvakuita nyange mukadzi wangu haundiwane pamba kunyora kuti ndasvika nguva yakati ndazodya chii iwe kai kunyora nesendera basi mune zvinhu zvamakatadzirana mafuta mukarowana aiwa ndangoni ndikubatsire uchibuda zvakanaka enda unochinja izvozvo vashoma vakadzi vanoda kutariswa matarisiro avo kuita iwewe kana kuchikoro chaiko pane panaizoramba kupinda leseni yacho naniya teacher if you hate the teacher you hate the subject if he hates you hamuchadzokera mukubusiness saka zviziye izvozvo chisumuka woenda mwana musi wa 5 munotodzoka musi wa 5 mamusi wasamona mubhadhara kurambana musakangana wespeaker amena kwazosvitira munhu mukadzi zvemakore nemakore ziri mundozviitira munhu all right mwana suka yenyama